Vedare tinokugamuchirai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tatsuka zvekare nemamwe mamessages. Pane imwe message yandatumidzirwa noumwe muteereri wedu. Hanzi mukomanashi, ndinokumbirawo kuti mupostewo nyaya iyi. Vanhu vanofanira kuva careful, especially kana uri muSouth Africa. Kune vanhu vari kufamba nemafake US dollars vachitengesera vanhu. Vanhu ivavo vanoita kunge vari padesperate zviya zvekuti vanenge vakabata mari vachiti vari kutsvakawo marands, vachita kunge vanenge vachida kutenga chimwe chinhu muno muSouth Africa but vaine maUS dollars. Hanzi kune munhu akabva mukutengeserwa 1000 US dollars yefake. So vedare ndo message yandatumidzirwa noumwe muteereri. Mafake US dollars acho ndiwo awo amuri kuona awo pascreen right now. Saka ndo mapictures acho aandiforwardira. Zvekare kuFacebook kune imwe message yandatumidzirwa nevamwe mukoma vedu. Vanhu kana mauya muri masingles tisazodaro vedu we. Hanzi baba Nashi, ndakaona imwe post yamakaposta yekuti umwe musikana ane 30 years ari kutsvakawo musikana. Inini ndakatsotswawo neumwe musikana ainge achiti iye she is single. Musikana uyu ainge achizviti anogara muMpumalanga achiti iye ane 30 years. Right now machats acho ndinawo. Saka musikana uyu akabva andikumbira mari achiti it was a matter of emergency. Sevanhu vainge vari murudo, ndakabva ndatumidzira umwe wangu ndichifungidzira kuti zveshuwa titori murudo. Ndakamutumidzira 1000 US dollars. Se zvamuri kuona receipt iro randakutumidzirai kuti ndakamuitira e-wallet. Kubva zvandakatumidzira musikana uyu e-wallet ye 1000 rands ndokubva akolekta mari iya. Musikana uya akabva aregedza kutaura neni zvamuchose. Ndo nyaya yangu iyi mukoma Nashi. Vedare ndo message yandatumidzirwa namukoma vedu. Vabva vatumidzira mapictures zvese nenamba dzacho. Zvakangoma hazvo vedwe. If you are single and searching vedwe, musazotambisirawo vamwe mukana, vamwe vanenge vatori single and searching zvechokwadi. Nekuti pakadai it will be so difficult kuti mukoma vedu ava vange vachizovimba zvekare umwe munhu. Hanzi musikana uyu ndakangosanganawo naye mumadating groups iwawawa. Regai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Hanzi hello mukoma Nachi, please post my story as hidden identity. Makadii mukoma zvese nevedare. Ndinokumbirawo kuti munge muchizondibatsirawo panyaya yangu yandinayo iyo yadai kuunza matambudziko muupenyu hwangu. Dambudziko iri ndakatombozama kuda kuzviuraya ndichifungidzira kuti kana ndazviuraya dambudziko iri rinenge radarika. Asi ndakazama kuda kuzviuraya kasingaperi, asi zviri kuramba mukoma. Ndafambawo kunzvimbo dzakasiyana siyana ndichiti zvimwe kuda ndichawanawo munhu anokwanisa kundibatsira. Asi ndangova munhu wekuti ndinongoraramira mapromises. Vanhu vanongondiudza kuti kana ukadzoka mangwana tinokwanisa kukubatsira, kana kuti ukabvisa mari yakati tinokwanisa kukubatsira. Asi pane zvose zvandazama hakuna kana chiri kumboshanda, hakusisina chakanakira chimwe. Ndokusaka ndafunga kuti ndikauya pano ndikareurura zvimwe kuda ndinokwanisa kuwana munhu anokwanisa kundibatsirawo pajekerere. Mukoma Nashi, chakaitika ndechekuti inini ndakachekeresa mudzimai wangu mushure mekunge ndatora mushonga wekukokera chaunga. Inini neimwe shamwari yangu uyo wandainge ndichiwirirana naye, but inini neshamwari yangu uyu takangoita zvekungosangana mumabasa edu iwawawa atainge tichiita ekuvaka. Saka takabva tatanga sowe pamba patainge tichigara kusvikira sowe redu razototi kurei. Mukoma Nashi, I think kuti takadhonza about 4 years dzakasimba tichinamatira vanhu, ende waitoti kana ukanamatira vanhu zveshuwa zambuko waitoona kuti apa wakwanisa kupawo munhu zambuko. Ende waiti kana wapa umwe munhu zambuko rake, munhu uya aibva aenda obva anoudzawo umwe munhu. Ndo mawandiro akazoita vanhu pasowe redu zvataiita. Saka nemishonga iya yatainge takapiwa, taiti kana pasowe pedu pakauya munhu mutsva anenge aine chipo chake, mishonga iyoyo yatainge takabatiswa yaibva yatorera munhu uya anenge atsika pasowe redu chipo chake
tobva tashandura chipo chiya totanga kushandisa chipo chiya kuti tinge tichibatsira vanhu zvekare nemweya wemudzimai wangu uyo wandakachekeresa ndo umwe wainge uchitibatsira pasowe ipapo. Mukomanashi takazotogumisidzira tava vanhu vekuti tainge tichitowanawo mari yainge iri nani. Hongu vanhu vanoti kumasowe akubviswi offering, but nenhau yekuti taiva vanhu vainge vatovaoneka mbiri munharaunda umo matainge tichigara muno muSouth Africa. Kunyangwe offering tainge tava kutopiwawo offering. Paya pekuti munenge mava kunopedza waingoona vanhu vachingosimuka vachinokanda mari kumberi, angava ari ma20 rand, ma50 rand kana kuti ma100 rand, nenhau yekuti tainge tichibatsira vanhu zvechokwadi. Ende vanhu vainge vava kutoziva kuti pasowe apo kana uchida zambuko rekuti unge uchiwana basa kana anything, ukaenda ipapo mangwana acho makuseni pangava pari parobot kana kungofamba mumayadhi mevarungu unotonzwa wava kudaniwa kuti hausi kuda peace job here. Pacho patakatanga kuita izvi zvemasowe, pandainge ndichiri kuitira sowe iroro pamba pedu ndinasawira wangu uya mudzimai wangu ainge ari mupenyu, ende iye aiva munhu aiva nechipo chekubatsira, nekuti kwese kwandainge ndichifamba naye mudzimai wangu aingonzi, madzimai, kuti zvinhu zvenyu zvinge zvichikufambirai munofanira kusonesa gemenzi renyu. Saka kubva zvandainge ndakamusonesera gemenzi rake ndo patakazongotangawo kasowe kedu pamba pedu pakazotanga kuzara. Saka mudzimai wangu ndiye akatanga nenyaya dzacho dzose, nekuda kwekuti umwe musi akabva ati, nhai dedi, munoziva here kuti pamhiri apo pane imwe n'anga iyoyo hanzi ndo iri kuenderwa nemamwe maprofita. Izvi ainge azvinzwawo zvichitaurwa neumwe mudzimai weumwe muprofita waainge achiwirirana naye. Saka akandiudza kuti abiya yenyu vari kuita mari vachinotora mishonga yechaunga, asi imimi hamusi kuda kuti tinge tichikudza sowe redu rino. Pfungwa iyoyo ndainge ndisina, ndaingovawo ndichingogutsurira ndichingotsinhira mashoko awo aainge ataura, but zvainge zvisiri mandiri. Ndakabva ndazoenda ndokubva ndanotaura nasawira wangu uya, takabva tazoenda, but handina kuzivisa mudzimai wangu. Ndakangoenda nasawira wangu, takaenda kun'anga kuya mukadzi wangu asina chaainge achiziva. Ikoko kwandainge ndaenda takati tanopinda mumatare asekuru. Ivo vasekuru vakabva vati, muzukuru, zvawavinga ndazviona, uchangopinda kuti uri kutsvaka pfuma, asi pfuma iyi ndaiona kuburikidza nechaunga pachipo chakaiswa pauri nevadzimu vako chekushopera, wakapfeka nguo chena. Ndikabva ndati hongu. Vakabva vati, muzukuru, chipo ichi chinoda kusimbiswa kuti ukwanise kuwana pundutso mumabasa ako ekushandira vanhu, nekuti mudzimu uri munzira uri kuuya uri kuda kuzobudira pauri. Mudzimu iwowo uchakutorera nguva kuti ukwanise kubata makwati. Saka zvatichaita, tichagadzirisa kuti iwewe ukwanise kuwana zvinhu zvinokupa pundutso mumabasa ako ekushandira vanhu, asi zvinhu izvi tinofanira kuzviita nechimbi-chimbi. Asi pava kutoda kuti unge uine moyo weushingi, nekuti panoda ropa apa. N'anga iya haina kana kumbogara yandivanzira, yakandiitira open ikandiudza kuti panofanira kuti pange pachizoshandiswa ropa kuti sowe redu riya ratainge tatanga pazoita chaunga. Inini neshamwari yangu takabva tabvumirana nazvo. Shamwari yangu akabva anzi mweya wainge uri paari waiva ungoriwo mweya wemuperekedzi, aisava nechipo sechipo chandainge ndiinacho chekuzogona kubatsira vanhu. Sekuru vakabva vati ndaifanira kuripa neropa remutorwa kuti ndikwanisewo kuwana mari kubva kuvatorwa. Zvekare vakabva vati kana tikakwanisa kuwana ropa remutorwa ndo richazodzivisa mudzimu uya wemumusha hanzi wainge uri munzira kuuya. Saka vakabva vati mudzimu iwowo hanzi paunenge uri munzira kuuya, kana ukazosangana neropa remutorwa unobva wanonoka kuti unge uchizosvika pandiri. Asi nguva yese iyi ndinenge ndiri munhu anenge achitowana mari kubva kuvatorwa, sezvo ndinenge ndashandisa ropa revatorwa. Saka mutorwa uya anenge achikoka vamwe vatorwa kuti vange vachiuya pandiri. Zvekare mweya
mweya wemutorwa uya ndiwo unokwanisa kutosakisa mamwe matambudziko kune vamwe avo vanenge vauya kwandiri kuti varambe vachidzoka kwandiri, sezvo mweya uyu wemutorwa ndiwo unenge wakonzeresa matambudziko iwawo avanenge vava kusangana nawo. Pavanozodzoka ndinobva ndakasika ndavabatsira, ndokusaka mbiri yakazotanga kutekeshera munharaunda umo mandainge ndichigara. Saka mukomanashi ndo marombero andakazoita. Ndakabva ndatsinidzirwa kuti hapana wekumhuri anobva kusaidhi remudzimai wangu wandaifanira kuti ndinge ndichizobatsira, zvisinei kuti ndazoita mari yakawanda sei. Hama dzemudzimai wangu ndaisazofanira kudzibatsira kunyangwe dzotambura sei. Saka sekuru vaya vakati vachitaura, ndakabva ndati, sekuru, mashoko enyu amataura ndamanzwa. Ndanga ndichikumbirawo kuti ndimbodzokera kumba ndimbonozeya iri ramandiudza. Vakabva vati, zvinhu zvandakuudza muzukuru izvi zvinoda kuti unge uchizviita nechimbi chimbi, nekuda kwekuti ndaona dzimu remudzinza menyu rava padhuze, ratova kugotsi kwako. Zvino ko kana ukadzokera kumba kwako uchiti uchambonozeya, ko ukati uchibuda padho apo wobva wasangana nedzimu remudzinza menyu, uchazozvifambisa sei? Hauna kunzwa here pandakuudza kuti dzimu remudzinza menyu idzimu risingakwanise kuzokugokera makwati nekukasika? Iwe uri kuda kufa uri murombo here? Inini ndikabva ndati, kwete sekuru. Ivo vakabva vati, zvatava kuita muzukuru, chidanaka zita remudzimai wako zvose nemutupo wake. Ndakabva ndaita saizvozvo, ndokubva ndadanidzira zita remudzimai wangu zvose nemutupo wake. Mutumbi wake wakabva wangu apiya mukomanashi. Sekuru ava vaiva neglazi rimwe ravainge vainaro, saka ndakangokaruka ndava kuona mudzimai wangu aapiya muglazi imomo. Ndakabva ndapiwa bakatwa riya rekuvhimisa, ndikabva ndanzi ndisimuke pacho pandainge ndakapfugama, ndikabva ndanzi ndiende paglazi paya ndinge ndichinobaya mudzimai wangu. Ndakati ndasvika paglazi paya, sekuru vaya vakabva vati, ndiri kuona kuti hana yako inhete. Aiwa, hazvinetsika muzukuru, iwewe chitendeuka, chifuratira glazi iri, then wobva wabaya mudzimai wako wakamufuratira. Ndakabva ndaita saizvozvo, ndokubva ndabaya glazi riya, asi ndainge ndichitobaya mudzimai wangu. Ndakati ndapedza, ndakabva ndanzi ndinge ndichinanzva ropa rainge razara paglazi, asi ropa iri rainge risiri kunze kweglazi, rainge riri mukati meglazi. Ndakabva ndananzva ropa riya, ndapedza kubaya zvose nekunanzva ropa rainge riri mukati meglazi riya, ndikabva ndanzi ndinge ndichibuda panze ndinonge matombo 3 neshizha remuhacha. Saka ndakabva ndati, nhai sekuru, zvino zvatiri kuno kuSouth Africa, ko shizha remuhacha ndichariwana kupi? Ivo vakabva vati, hazvinetse muzukuru. Ndokubva vanditambidza mashizha, vakati mashizha awa ndeye muti unoyera wemuhacha, asi mashizha awa 3 ainge akasunganidzwa neshinda yainge iri yeredhi, ndokubva yatenderedzwa pamashizha ipapo. Ndakati ndagamuchira mashizha aya, ndokubva ndabuda panze, ndikabva ndanonhonga matombo 3. Ndava panze, sekuru vakabva vatuma umwe wavainge vachishandidzana naye kuti ange achindipa rimwe banga, but banga iri rainge riri mhando iya yeokapi. Ndakapiwa banga riya, ndikabva ndanzi ndinge ndichizvibaya muruoko rwangu kusaidhi rekuleft. Pakabuda ropa, ndikabva ndanzi ndidonhedzere ropa iroro pamashizha aya ainge akasunganidzwa netambo yeredhi, zvose nekudonhedzera ropa rainge richibuda paruoko rwangu pamatombo aya 3 andainge ndanhonga. Ndakati ndaita zvose izvozvo mukomanashi, chakandinetsa ndechekuti ropa racho randakabuda rainge rakawandisa, asi handizivi kuti wai ndisina kufa, nekuti paiva nechimwe chigubhu che2 chandakapiwa. Chigubhu ichi ndakachipiwa chiri empty, but ropa rakabuda paruoko rwangu rwakasvika pakuzadza chigubhu ichocho. Ndakati ndapedza zvose, ndikabva ndadzokera nechigubhu chiya chainge chakazara neropa mudare rasekuru. Ivo sekuru vakabva vatora matombo aya, ndokubva vatora nemashizha aya, ndokubva vapfenyekera muchi2 chiya, ndokubva vati, chigubhu ichi chitora woenda wonocherera pacho paunozoda kuti unge uchizoita krawa yako.
asi pacho pauchanocherera chigubhu ichi panokwanisa kuzoungana vanhu vakati wandei, nekuti chigubhu ichi chichange chichikudanira mazana nemazana evanhu. Inini neshamwari yangu takati tapedza ndokubva tabuda zvedu, asi takati tabuda sekuru vaya vakabva vati kushamwari yangu anofanira kuti ange achizotenga imwe tsvimbo, then kana atenga tsvimbo iyoyo anofanira kuzodzoka nayo kwavari so that vange vachizoshandira tsvimbo iyoyo. Takati tasvika kumba, ndipo pandakasvika ndikabva ndatoona mudzimai wangu ainge achitofara hake, ainge achibika. Akandibvunza kuti zvainge zvafamba sei, but asi chainge chisina kundifadza ndechekuti kun'anga uko kwatakaenda ndainge ndisina kuziva kuti tiri kutofambirawo n'anga yechirudzi. Zvacho zvatakasvika tikaitiswa ikoko zvimwe mukomanashi hazvitauriki, asi zvekuti ndakamubaya paglazi mudzimai wangu handina kana kumbogara ndamuudza. Wakazoti wava usiku, ndikabva ndangonyepedzera kubuda sekunge ndiri kuperekedza shamwari yangu, nekuti neshamwari yangu tainge tichitotaura paWhatsApp. Saka akazongouya kumba usiku ihwohwo. Patakazobuda tichiita kunge tainge tichiperekedzana, takabva tangoyambuka njanji ndokubva taenda pane kamwe kasango kari padhuze nelocation kwatinogara, ndokubva tatsvaka nzvimbo yatakasarudza kuti iyi ndiyo inoita kuti tinge tichizoisa krawa redu. Ndokubva tacherera 2 liters chiya. Hapana kana kuzombopera mazuva mukomanashi, mudzimai wangu akangochema achiti, mai wekani, ndatungwa pamwoyo, pane chinhu chandibaya pamwoyo kani. Apa ainge achichema, takabva takumbira makelwani vedu kuti vange vachitimhanyisa kuchipatara. But tiri munzira ndakabva ndangoona kuti munhu uyu hapasisina. Tichinosvika kuchipatara mudzimai wangu ndokubva angofa, but mudzimai wangu akangoita zvekungofa achibuda ropa mumuromo nemumhino. Afa mudzimai wangu, takaenda naye kuZimbabwe tikamuchema akavigwa. Ndakabva tadzoka kuno kwatiri kunyika yevatorwa, tikabva taenderera mberi nesowe redu riya. Sawira wangu uya ainge atotenga tsvimbo yake, sowe rakabva ratanga kuzara. Mumwe wangu ndainge ndichimupawo zvipo zvandainge ndichipiwa. Munharaunda yatiri mukomanachi takatoitawo mbiri, ende pari zvino kunyange mota yandinofamba nayo itongoriwo motikari yandakatongopiwa nevamwe vandainge ndabatsira. Kumwe kutobatsira mukoma unenge uchitobatsira pachokwadi, asi pane zvinenge zviri kumashure kwako zvinenge zvichiita kuti ubatsire vanhu. Mukomanashi chazoita kuti ndikusenderei audio iyi ndechekuti zvakazoitika ndezvekuti ndakazofonerwa neimwe mhuri iyi yainge iri kuUK. Patakatanga kutaurirana vainge vachiti vaita dambudziko rekungofa kwevanhu mudzinza ravo. Ndakabva ndavati hazvina kana ndava, ivo vanokwanisa here kuuya kusowe rangu kuti tinge tichibatsirana. Ivo vakabva vati hongu vanokwanisa kuuya, asi zvaikwanisa kuzotora nguva. Mukomanashi vanhu vaya vakabva vauya, asi musi wavakazosvika pakrawa pangu ndainge ndichitotaura navo. Ndikabva ndaenda navo pakrawa pangu, vakabva vaenda ndokubva vanopfugama kumberi kuti ndikwanise kuvadira magate emuteuro andainge ndapiwa kuti vange vachiyambuka. So mukomanashi vanhu vaya vakabva vauya vasina makate aya. So ndakati kana vaine mari yacho vaikwanisa kundipa, ndobva ndapa musondosi wangu kuti amhanye kunovatengera. Shuwa vanhu vaya vainge vaine mari dzavo vakabva vandipa, ndikabva ndatuma musondosi wangu. Asi ndakati ndabuda mukrawa ndichida kunodaira foni mumotikari, ndakabva ndati ndava kudzoka kupinda mukrawa ndakarohwa nehana mukomanashi, nekuti zvakaitika ndakaona mudzimai wangu atopfuudza chikamu chiya chekudira vashandirwi ava makate, uye vainge vachitotaura nemudzimai wangu. Havana kuziva kuti munhu wavainge vachishandirwa naye ainge akasofa kudhara. Vainge vachitotaura nechipoko chemudzimai wangu. Pandakanopinda mukrawa, chipoko chemudzimai wangu chakabva changofambawo chichibuda mukrawa chichienda kwainge kwakapakwa motikari, but ndakaramba ndakangochitarisa ndokubva changonyangadika. Mukomanashi chikamu ichi handichazivi kuti ndochidarikidza sei, nekuda kwekuti pose pose pandinenge ndiri dzimwe nguva ndinokwanisa kungoona chamupupuri chinenge chiri pamberi pangu, kana kuti kumeso kwangu uku kunongotanga kungovhuvhuta imwe mhepo, zvekuti kana
zvekuti kana ndikasatowana pekuti ndinge ndichibatirira, mhepo iyoyo inenge ichitoda kutondisimudza. Mukoma, handizivi kuti akunawo here munhu anokwanisa kundidarikidzira chikamu ichi. Saka n'anga iya kuya kwandainge ndakaenda, vazhinji vari kurarama vari muno munyika yevatorwa. Zvipepa izvozvo vanozviziva, zviya zvinopota zvichipiwa vanhu kana uchifamba mutauni. Vazhinji vacho vanoita zvinhu izvozvo vanenge vari maNigerian. Saka kun'anga ikoko kwatakaenda ndeumwe wevanhu vanozviti vanobatsira, vanopa vanhu zvipepa izvozvo. Sezvandataura, munhu iyeye ndewechirudzi. Saka pandakazodzokera ndichiti ndiende kunotaurirana naye, ndiende kunonzwisisa kuti ko wai ndava kuona chipoko chemudzimai wangu, ndakabva ndaona kuti pashopu pacho pavainge vachishandira, apo pandainge ndakaenda nasahwira wangu kuti tinge tichibatsirwa, takabva tatoona kuti pashopu ipapo patovawo neimwe shopu pava kutotengesa umwe muSomalia anoita zvekutengesa hembe. Mukoma Nashi, handizivi kuti chikamu ichi ndingachidarikidza sei. Please, kana mukazopostawo nyaya yangu ndiziviseiwo. Vedare ndo meseji yandakatumidzirwa namukoma vedu ava. Vakatanga vafona ndokubva vazotumidzira voice note vakati ndinokumbirawo kuti mundinyorerewo nyaya yangu, mobva mazonditumidzirawo nyaya yangu kugroup. Zvimwe kuda ndinokwanisawo kuwana munhu ane moyo chena anokwanisa kundibatsira chikamu ichi chandirwadza. Mukoma Nashi, hei, zvakangoma hazvo veduwe. Pakrawa hanzi pakachererwa 2 liters yechigubhu chakazara neropa. Hei, vedare ndo meseji yandanga ndakakubatirai. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.